wako. Ya ini mamboenda ndarwadziwa ngani ngakomana ari kundiponda chiti ndakauraya babawo anotokwana banamba yacho ndiye gauya anoponda ari 400 ndiye gauya unoponderwei ndiri kuti ndakauraya babawo ndichipa anhu ropa ndaipa kwai ndakapa Rami na my courage Rami ndani kabari chana sekuru chana unozana mzee baba sekuru chana mshani anapo unoona matirero uri mporo ruchi ndina matiri uno saka uno wakauraya sei ina ndichaziva maurayira ndakaita ngoti zvakatondishamisa pekutotanga pandaitobhuirwa nyaya iyona apo manafu vachitana naone kunyorwa mazita avo panoti Leo Jem Evans Love eshengera mushandi ndo iyo urokwana nyora mane mzivayo Evans ibasa rero kuti kuri sniper weso mukama wende kuti basa racho rosona mukina Sharimbe nanu na Leo Sharimbe chine basa rero na Love ese chero ngoje ese jamu uite basa rako alright kumbera maoko Leo ndokumbira mwa nabo pamusoro arume ndombera kuti mutangishe arume kumbirai maoko ingoita kuti tokumbirawo maoko ndiani ari kumbira maoko nawo maoko pamusoro nitsanangiro nyaya padota kubvunzwa musana matsanangiro pane zvataura uyu pane chemuri kupikisa here kana kuwandudza zvekuzi hanzi muri kumuchaya muchiti hanzi iwewe wakauraya babako mukatengesera nhingi zvakadai pane here zvemunopikisa kana kuwandudza inini pandopikisa inini ngepamwe hangu izvi pekutaura hangu mazita aanhu kuti nhingi nanhingi alright iwe wakamuchaira right inini nyama unomuchairei inini pandakachaya uyu ngepekuti isusu tanga taenda kopocha iyo chouya nemapurisa chidedza munhu iwe tanga tapocha pataikorokoza tichienda komuti inini iwewe haufani kudini kuti pese pese unonga unduri nesu indotitsvaka patiri bcause wakambozviita futi njotisera nelife yedu ndoyo nyaya iripo asiri nyaya yavabandutsanangura hangu afambira zvakaita amatendera chipinde munyaya babangu ndo yari kutaura oya baba pe ndo yandakuda kutsanangura dzanga dziri kuma 9:10 dzousiku ndini mukomana anga ari pamhatso inini waigara nababa ndo pandakaakira baba akayakonoka mudhuri mhatso yangu dzakuenda kuma 9:10 akachekwa kubva apo kubuda ine ende hembe yanga akapfeka inga isina ropa rekuti titi ropa rabuda apa rakatora mutaro dzakadai riripo pambasina baba akandimusa akati mwana wangu muka uone zvandiri kuzi ndogona kumuka ndakafa uzozicha ndura yechini ndakada kutomborambira pamhatso mukadzi ndakati buda uone baba ndichobuda njotarisa baba ndatarisa baba inishuwa baba anga akachekwa kubva apo kubuda ine tera mai Msharembeu akachekwa papi pachirebvu kubva apo kubuda ine apa pakachekwa futi apa neapa ndakatora baba inini usiku uhwohwo ndikahaya mota yangu ndikaenda kupamisheni ndakazosonerwa ngenyaya kuti ndakazikanwa ndamboendepo ndina baba ndichadha achiona kutaurwawo ndine mukadzi mwaida kobereka ndo pandakazozikana ndikazi amati chimusonera wazita munhu kuziya ndatozi wanga nabako ariti tisonere panapa ndichodzikana nabangu ine zvekumawani dzeusiku pamhatso nchisaba bangu mhatso siba bangu akanditi munhu wandazwa pandachekwa ndipupupu we beloved ndiye wandazwa pana anhu andibata ndicheka choti zvakanaka baba apana munhu ndakwanisa kutaurira kana mukomana gari padhuze pangu ndakwanisa kuataura kuti ndo zvaitika mumhatso mwangu mwedu isusu ndakaenda kubasa kwandaishanda ndichiona muzukuru ndichomuti muzaye wewe ona nyaya iripo nyaya iri kuti sekuru ari kuti iwewe wakandibata
pana nhanga aripo kandibata ende uri sorry pana sekuru kuti mangwani sekuru akasanga nechasangana nacho tizokusera wakati chini sorry muzukuru akabva tsoka dzake ndana baba angu kuti sorry kana ndiri ndakamucheka sekuru ndipogumira baba baba achiri baba angu ina akashayika 2021 akachekwa munani 2021 right kuti muzoziya kuti kuchekwa kwaita baba pachirembo pawapo ngazi yacho waitora uchienda kopa uyo makazozviziya sei ino balati zvekuzotangu nakuna ndedze kupatsanangura kare kuti andozoziya kuti wasitaura kuti ndiani asi inini ndagara nababa ndinaba ndakamukana kusendi pekaropa ndakarishaya handitika ndichoita ma investigation yangu ndatuma umzee kuti endoti sorry kuna sekuru mzee akaiti sorry sekuru kana ndina mudini ndamucheka sekuru akapindura chiti baba ndiri mzaya dai mukunda wangu aripo waipindura Ngatida iso. Kubve pakachekwa baba kwewewe. Kusvika pakuzofa. Papa nenguva yakari basi. baba nditi baba akachekwa muna August. Ndirasozi yangu asi ini kuzobva kubasa kwangu inini ka. Atokuda ngokuti June asi iwo 2 months dzakaita baba achekwa. Sazora kuti kubve pakuchekwa kusvika pakufa panomboita kurikavha kwawo aindorwara pesa. Baba takaenda kusonesa chirondo pakapora mawanga awaya ichizi apora mawanga awaya kuchekwa babangu haana kutora kana 3 weeks babangu akabva akandisiya ora ndimubvute mukomana uyu iwe ukaenda una sekuru kuti sorry sekuru akashayika wawo Alright, ina ana kuenda koti sorry ndakaenda kuona sezvanga anitaurira kuti sekuru akapwara ana kuenda koti sorry papa sina munhu ndakatoende kunditondeka right iwe pakaenda uyo yiti sorry papa nani mukunda wanga aripo semukunda uyu utorwara ngwaine kutaura dai asi saka asina kusvika panapa asi kuti next dare unonga ari panapa so far ngwaine utorwara kuti wakatotofana chizuru ngoma ndada kuisi ndakati Iwo uchizoti bai ropa rinopiwa Richard wongwazwa ndiana. inini ndiwo akomana amweni anga asipwa asipo ari lavu Evans nachemu akasangana nekubhawa chotanga utondiponda nditorerwa zipfiya ida utondidzanda ndirondo chotisa ndakapona pamupurisa ndakasangana naye mbhawa imomo ndo paitaura nyaya dzinedzi kuti wakapa Richard nani na my courage pekutotanga pandakatanga kuchaiwa inini ka Ndefunga kuti amene kuti akomana asiripo apa ka ndefunga kuti kana akanga aripo ka ndofunga ndo kuti nyaya iite clear asi pana kuzvandaida ngokuzwisisa because baba naye akati achekwa uchopedze unga 2 weeks arikutora chingoma maronda echipora uchozoite 2 months uchotoshaika kutaridza kuti zvingori muprocess yekundokuwara inei imi pamakazoaika imimi makaaika wachitaridza kuti wafa sei babarizo baba wakatomuka asingachatauri anga asikachatotaura zara chero ndatomuka basa chatotauri ini ndakarwa nemusoro kuti kutora tauro karisa mumusoro raioma pakwaika makaaikwawo makanga aikawo maikire munoti amweni aishira sevamwe wesere babarizo zvonditwa amweni sese baba kaenda asina kuvhara muromo akaramba kuvhara muromo akupinda mubox ndine history yebanga fine baba anga inini handidi kunyepa banga rakaonekwa ramuhundi babangu aigara nebanga rawo okapi basi babanga rantararo ndingati nini pakubuda kwaro rakabuda riri kuhundi asi rakazi ngaribviswe pano zvinochekwa kumba zvisikazi kuonekwa mumasa harina kutoonekwa rakazozira muhundi ndo makabuda banga risi rakazi ngaribviswe ana baba acho ese aripo rakazi banga ngaribviswe raonekwa muhundi rikabviswa anhu akanoti ngarivhurwe ngariendeswe rakadaro rakaendeswa mukati pote mubox pahundi ndimo mukati ndombira kubvunza kune munhu akambotsirwa nebanga ere akaa nebanga mubvunzo wawo mbondipindurai mungakata mubvunzo amashawa ya sanditi uri kutaura kuona kwaakaita chipameso chakaoneswa mwana pane hundi iyoyo hapana wakambozoona munyika muno mashoko enyu baba akanaka taida kuchitobvunza ndazwa chiti mukoma wacho uri pana
andizvo Mukoma angu Eh. wati anani mukoma ake wati uriyo ndiani yako Waizwa kaperupa uyu. okay ndio ndopi ari sekuru acho paikwa munhu uno ainge aripo era ese right ngatembozwawo ndi sekuruwo mwakazvionawo ere ngemadziso sekuru Ari mwere sekuru. Ah. Zvakaita fushuwa regai nditangire pandakasvika zvenzi baba mukoma wayo haachatauri. Muchitipawo muchidimbu nekuti time. Briefire. Takadaidzwa ende fushuwa ndakasvika analiyo pasina zvingazi kuna aende kotora muprofiti. Uripi tikurumidze komutora zvingazi apinda akadaitoakondana mwaapapita apakati. Ende fushuwa ndakadhiraivha ndikaende korimba kotora. Pakauya mukadzi wakauya wakabatsira mukoma, asi mukadzi iyeye wakabatsira mukoma achiti ndokuwarapa nebanga. Banga reokapi rakaburiswa naliyo rikauya rikabatsirwa mukoma akabatsirwa. Zvikazi chiyasiyai vakatsamira banga iroro. Banga iroro vakararama vakadaro vakangoritsamira vachirwara. Mukoma vakasvika paextend yekuti vakazofa. Mukoma vafa patatake wagezesa. Banga rero petakasimudza mukoma banga ndipfushuwa ndo banga kandoritsamira. Banga rakatorwa nemufana kushu akarikandira mbuzi. Tikavhara zvekuhundi kuti rakazooneka kuhundi handizivi hama dziri pana. Banga rakasimudzwa ipapo tapedza kugesa mukoma zvikazi banga iri ngaende naro ende fushuwa banga akadini akaenda naro. Right. Alright. Tomboti panyaya yebanga taane humbo ere masesa. Pane ere chimwe chemuchiri kumbotarisira kuti mumuzorodze tione kuende mberi tine nyaya dzakawanda pano. kwebanga kwambopera Kwambopera mbosununguka imimi. ndarombodzoka pana liyo zvishoma Like before Leo iwe mwana wa mai usazofa wakanyepere darire kwa chifu ngorima. Mira usati wataura. Ndoda kuti iwo uzvigaide kuende mu straight line pachokwadi. Unozviroyesa pamberi pevanhu vakadzara. Try kuti chauri kutaura chese chiwe chokwadi. Ndokundaguma hangu. leo ndaida kubvunza ngezvekuchidai unongaona imwe nyaya yawatsanangura handichazizi kuti ichabata uyere wati mukundira uri kutorwara nditi ndizvo aiya wati ndiurwa musoro mukoma asikwanisa kudini iwe mbodzoka wataura kuti ndakatopenda mumusoro kuti ndaitisa tauro rechitoma wapopataura kapa panobata uyero madzibaba anhu anoda kuprofita anoda kubetserwa izwayo mazibabetsera yanhu oda pane kubetsera panobvunza kwanhu kwaanoda kuizwa vanhu vakaere of course tingatozwa here kuzvitoro asi kuenda kwadhokta kwakanaka maningi unasa kutombozwa because baba watitozivi nechakatoauraya timboazwa Mangorima muno hamuna munhu akamboikwa nebanga. Hatisi kuda zvekutombonyeperana ba. Chokwadi. oda yebanga kaere ndoda kuti zoenda haya nechepaseri ino after tabva kuri kun'anga because apa tichitarisa kaere makuna 1 yemakaita zvakafanana nemapostori aya aiga anhu akamira amweni acho akadai takataurirana ndikataura kuti hey akomana zviro zvikaere ngati zvinhu chaizvo zvitagara tichidini tichiita saka meno kuti bangaro rakazoisirwa mubhokisi hadzi ndo wakatovhura meno pane chonopikisana nacho here Iri dzumurututuro uri kupomera mhosva hai. Ndoti uyo wakatondishaishira kuti rina. usandiyaradza mani mbopindura ndainobvunza sitapindura nyaya dzakuliwa unogona kusara mira mboteerera wambotora nyaya kuti baba akaendaura kuti inini ndikafa watonoza nini beloved ndiye wandidaidai wototi akataura inini ndega nawo ndakambotaurira ndati inini ndini ndakanga ndiri pamhatso baba kandidini auya mhatso mwandiri nini kumusa inini ukasioda unoziva chinhu inosioda ndapota kana uri munhu wekwangorima usati hanzi kana ndiri kutaura ndiri pamberi panapapa woti unokwanisa kutaura because uri wekwangorima paunonga uchitotaura ipapapo utodzikisirawo hunhu hwako ende uri kudzikisirawo futi nhengo wazwa rima panapa handiti mambo kana ichinge ichitaura kuna umweni unodini
zvakanaka hapana kushata. Uda kubetserwa hama yangu, ndeti uda kubetserwa kudaro. Amweni ako iwaichaya na uyari mukoma hapo akaenda kurufa asati auya ukwanisa here kana kuisa pamafoni numbers awo, then musi wechitatu toda kuita emergency saka ndeta kuti ite kaire ndoda kuti tiite emergency court toda kuti ite ino kaire, toda kuti anzi tasangana toenda kung'anga. Taenda kung'anga baba yenyu anofanira kunga ichitobudawo ichitaurawo munhu wakadini wakauraya, ichitaurawo munhu wakauraya kudaro. Pane hama dzako unadzo, unana atete, unana mai, unana mbuya, unanani, unawo ipapa anditi, then mochizobetserwawo nedare, because pamweni pacho pamwe baba akada kuti ataurawo kuti chakato adai wotokwanisa kana kuvhiringa wapazwa. Saka uya nana mukoma ana atete arurwarayo uya nawo ese, then tichitombozwawo futi yeni nyaya yebanga kuti baba imbotaura kuti banga rino ndakazoenda naro ngei ndiri mubhokisi, panguzoenda wotera anhu ako nebanga. Saka tiri kuda kuchiti baba aya anochizotaurawo, ende mupurisa wandiri kumba ndomupurisa njazomona unonga ibvunza zveshe parizike fine pangadada upindura mupurisa wozobvunza mupurisa Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojibondora,